DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Aiwa, ati kakautaure nditaka ndokumbiro rikepenya yacho ndizvo sorry nekudzosera kumashure ndazwa mukoma Judha vachitaura. Yes, mukoma Judha vangu vachitaura panyaya yaota magaya vachiti mhosva dzake dzese kusvika dzizosvika ku70 plus dzefraud dzerape kusvika dzizosvika ku6 plus dzerape. Hurumende yanga iri kupi, yanga yakanyarara sei, chii chazonyatsoitika kuti vazotanga kumusunga nhasi? Alright, yeah. Because I still remember ndikitaura nyaya iyoyo mukoma Judha recently. I think nesuro ndikitaura ndikuti no zvagara vakomana ava vakomana vanosevi zvagara ndoumwe wavo varima. Unoona kuti because tikada kutaurisa nyaya idzi dzikaidzi haisi nyaya inenge ichinzi zvakaitika nezuro oro last month, inyaya dzinenge dzatonekana 2-3-4 years back. Haniwavaona. Yes. Saka the question comes pakuti why murume uya asina kusungwa panguva yaakapara mhosva yacho naiyoyo, because zvakafanana iwewe DJ Hone ukaba like right now zvanhasi handi ndizvo hazvifanire kumirira kuti uzosungwa next year kana kuti kuna 2030 tichimboisirwe. Handiti ukaba nhasi mafarisa wasorana kutosvika votokutora votiwe DJ Hone iwewe une mhosva yauri kuitwa sesi yauri kupomerwa handei hanimaona. But nevertheless tinoziva hedu kuti there is something behind happening kana kuti he has fallen out of favor from the regime. But that doesn't dismiss the fact that nyaya dzaari kupomerwa idzi ndedzekunyeka. It doesn't dismiss that fact nekuti nyaya dzaari kupomerwa ndedzekunyeka. Kuti inyaya dzekunyeberedzi because magaya nyaya dzefraud. Ndiri kutowirirana nekuti it doesn't dismiss the fact kuti nyaya dzari kupomerwa idzi dziraidzi ndedzechokwadi. We don't need kuda kutomboswera kuda ndedzekunyeberana seti chokwadi ichi chokwadi ndani kuti umbowo utoriko the evidence is there. Is it last year or last year but one? I think you remember makazviona paibuda mavideos akatoniswa nemapicture asina kupfeka muromo nudipicture. I think ameno kana musamboita kamakoti now. Yeah, takamaona. Makamaona. Hanimaona. And the two DJ Hone na mukoma Judha and the rest of alatere hakuna munhu anongomuka mumba make kana kuti vakadzara vakava. They can't simply wake up vachingoti kuda kunoripotera vamagaya kuti vakatibata chibharo to save what people. Magaya is not the only name of God ari muzimbabwe ndiyamo. Why vasina kuti kuda kunoripotera kuna makandi, why vasina kuti kuda kunoripotera vanana chiweshe vanana chiwenga, why vasina kudaro? Why specifically
Magaya. That is the question. Why? No one should be above the law. Zvekuti little uri papa kana prophet hazina kana basa izvo. If someone breaks the law, akakora mutemo, the law is supposed to take it for ita kuti mutemo utore nzira yawona. So in I would applaud the Department of Public Police by arresting this man nekuenda naye kucourt. At least ndo zvinhu zvatinofana kuona, but hazvifanire kuperera pana Magaya chete. Hazvifanire kuperera pana Magaya kuti patinozonesana nemapurisa ezimbabwe enyaya yekuti pane vamwe vanhu especially kuzanopefa vanenge vakapara mhosva, vane mhosva dzinotozivikanwa but those people vanenge vasingakusungi hani vapaona manje ndo patinozotanga kuzoita problem. But I think that's my contribution panyaya yavawota Magaya. Yes, we acknowledge the fact that ane ma-contributions nema-donations aaita. I think we will remember only that guy donated in mabhibhi anga akatonyorwa kuti emapurisa mukapinda pasocial media yokuDC mabhibhi anga akatonyorwa kutonzi wota mapurisa vakatopfeka izvozvo. And then I don't know here kazi kana mota here dzaka donate kumapurisa. So these guys vanenge vachifunga kuti maybe by doing so they got themselves a place of favor within the police and the judiciary system. Ukuthi hazifanele kunge zviita zvichidaro. Under normal circumstances murume aifana ndakasungwa kare. He could have been arrested long time ago. I wonder what when agara ane mhosva dzakawanda murume uyu akabuda akanyepera vanhu kuti tadiscover mushonga weHIV aguma wenza aguma. Do you know kuti that one is a serious offense here yadzido? It's a very serious offense. Yes. Because with the person of influence like what Magaya, vamwe vanhu vaitogona kutosiya mapirisi avanomwa ekondombera. Wotanga kunwa zvinhu zvakaita seizvozvo. You put people's lives at risk. And this is, you see, that is a fraud. Saka inini I'm happy with the decision at least yatorwa nemapurisa. Asi tinenge tichida kuita follow that thing tione kuti ndakazotongwa sekoti ngonzo dzasungwa mangwana tozonzwa kuti Magaya akazopiwa bheu nyaya yacho tikada kuibolowa hatizoiziva kuti yakazoperera papi. Izvozvo hazvizoite bani. But I think that's my own opinion in regard to this issue. Right. Thank you very much for that contribution. Mkoma Jeff Judah. Pane zvamungade kuwedzerera? Yeah, of course, ndinazvo. Share izvo. Then pane issue yangaitaurwa naMr. Magumisa about mashandiro avanoita. Nakaburisa kuti no tine mapicture kana mavideo akamboonekwa Prophet Magaya vachine mabasa eunzenza kana kuti mabasa echure akandiputsa zvawo. But then the question is, kana Magaya akabatwa nemhosva dzekurepa Mnangagwa manje anenge akutonzi he is the godfather of rape. Ndo matauriro atinenge takutozviita nekuti kana Magaya achibatwa nerape takaenda kune timu rese reZANU-PF ana Mohadi vaitora vakadzveva nezvinozikanwa nemunhu wese mavice president achitorepa chaiko chaiko avasungwe vakaitwa sei
who said these they are immune to prostitution. Ndoenda kubvunza magaya mfana mdiki by all angles zvekuti zvebasa raMwari angaite but craving for sex desire because he's still young inotomubata because unless ida achitozi magaya ane problem yekuti ane dzimwe njere dzakarasika kunotaura nachokwadi pano I'm 50 blood years old. I've lived through it. Unless you are blind, azviite kuti munhu womurume apfurwe nemabeautiful woman. Vakomana vanosangana nesimbi chadzichaidze last number yesimbi. And achichokwadi richandoa. Aiwa ichokwadi. Zvekuti mukadzi wakaona kana chance. Vakadziva vachitozviwisira kwavari. Ndochokwadi. Ndakambotaura rimwe shoko rimwe gore ndikati hakuna mukadzi wemurombo. Magaya is not poor. Saka vakadzi vanotozviwisira kwaari achida asingadi. Are you going to the world? Yeah, ndiripo. Mukadzi anogona kuda murume murombo. Asi murume murombo kunyange akadiwa nemukadzi anogona kuluza mukadzi at any time because mukadzi wese anoda murume anowana. Hakuna mukadzi anoti ndoda murume murombo unless mukadzi wacho akapfuma kare. Saka hakuna murombo ane mukadzi, hakuna mukadzi wemurombo panyika. Tine muchinda uye ainzi akapinda mujeri because of rape, angane vakadzi vakawanda ainzi waze angari mupostori mamuti madzibaba ano. Gumbura. Tina Gumbura namadzibaba Ishmael. Gumbura angane vakadzi vakawanda. Paakaenda kujeri hakuna mukadzi mumwe chete akati anda kudzokera kumba kwedu baba vatongerwa life mujeri. Vese vangoramba vachiti Gumbura ndiye murume wedu. Ndinoda kutaura shoko rokuti hakuna mukadzi wemurombo. Saka it might have happened that kuvakadzi ikoko kwakanotsvagwa vanofungidzirwa kuti ava vakambogona kunge vakadarika kuna magaya. So they will use those women nekuti vanenge vane enge kuti ini ndaida kutorohwa. Hakuna mukadzi anotya kurohwa panhamba 10 or 50 or 100. Dai zviri zvokuti vakadzi vanotya uyu wamuri kuti lula munomutani uyu mukadzi wacho vayo. Haizomboda kuitemberi kuvayo. Because mukadzi uye inini ndiri kutaura inini Jeff Judah makandipa phone number dzangu ikamufonera mukadzi uya anoruwa bhegi remari akatiza kuna Chivaya makamubva kuti adhinda akutopinda naye mumagumbezi. Ndiri kutaura waChivaya ndiri kutaura izvi papublic platform haangandirambika amuhendesa ndine 6 pack futi. Angandirambe mukadzi waChivaya. Handisiri tepi inorambwa ini ndinotoramba iyi kuti handisi kukuda iwe waidanana nemasatanist. Inini ndini ndinotorapa. So now kutese pana magaya iyi ndozvaanoita varume. You might find kuti if you dig deep magaya anogona kunge akaedza kutsvepewa kana kuvanasikana vekwana Munangagwa ikoko pane chakaitika ipapa. Saka the new case amugofa makainzwa. Anditi I remember vakambogona funga chinze mwana wa Mugabe Grace yanonzi akaitiswa namagaya kudididi. Whether that thing was true or not I do not know. But chandoziva ndechekuti vakadzi vanotsike kuti vanhu vese vari pa front line avarambi. Avarambi vanenge vakutoda vanhu vane mweya wechibhinya. Zvakadana kuti ine kana makandisira mukadzi wakata se ndakafunga kuyeduka cheko ndichida kumuputisa ndoridza. Mangwana akanitaura ndoroti uyu ndakamuputisa uyu. And akatongotambiri patimu tape yakata seyangu because andoziva kuti type iri too honest to bend it down. And they don't fault. Saka vakadzi vakadaro atombotambira andozoti iri gandanga don't play around with that one. But yana magaya they are too early. Saka zanopia tinogona kupinda navo even kana kunhau dzemari.
that vanenge vachiti the man of God is the what. Ivo vanenge vachinyatsoziva kuti mukomana toda kumushandisa pamabasa eumbavha. Inini ndati Magaya vanotomuuraya chete nekuti iye akabvuma kutamba nemabranda aya nemachawa mabwidi nemakumbo aya. Vanotomuuraya chete. Avambomuri unless dai Magaya anga ari mubranda ari muchawa. Vamusiya. Ndati vanotomuuraya chete avambomureki. Yeah. That is my final way. That is my final. Vanotomuuraya chete avamboreki. Vachotomuuraya chete neimwe nzira one will be other. Vanotomuponda chete. Masatanist. Yeah, pakaipa. Masatanist. Vanotomuuraya chete avambomureki. Thank you. Thank you very much, Mkoma Jeff Judah. The mashoko enyu makukutu iron. Leadership. Ameno, do you have anything to add before we close? Right. Loud and clear. Right, good. Saka, I would simply like to echo panezvanga zvichitaurwa naMukoma Judah kuti no. Kana tanga tichitaura panyaya dzavamagaya dzekunzi dzemakesi avainawo echibhara is not the only one who should be prosecuted panyaya idzodzo because titori nemabig figures especially kuzanosiyeoko vanemakesi zvakaita akadaro. We would like to see the law taking its course against issues. Those kind of people as well, and this was on a man. Saka, no, we ran to the guys when they were out no. Magaya should not be the only one, but you can allow the side that we are going to follow him. At least the law, of course, Guys is the question, no panel which Batamun with a paramosa, irregardless if you were unaweza no PF rewe opposition kana munhu aita mhosva ungave uri politician mufundisi kana ani munhu angopara mhosva chete ngaitwese nganga achibatwa achitwa achivharire. Saka I think that is the only thing that ndichida kana wazowana zvakutaimi mukazama then we would like to talk about the recent political development because Makaona kakuti advocate there announced his coming trend. So we would like to hear what other leaders think. So that is it. Yes, we can do that. So we can arrange that is it. Yeah, no, as you participation all mamwe my leaders vanenge vari say yeah they should come vese vanana Paruwaka bring those people, let's go on the platforms ipapo tichionesana so chete munhu achitaura maonerani itase anoita exactly, and this was just all right DJ, when I think inini to you guys and the rest of the Zimbabweans I know and ndinotenda kuva neni guys have a blessed week. Ndinotenda same to you. Okay, thank you very much Mukoma Jeff Judah. No,